Pane chiriko chinoshamisa chaonekwa kuti mukomana anonzi Mudha Ncube anoonekwa ari kuMidlands Province achikambenera for the 2027 Congress candidate. Wamuziva kuti mukomana anonzi Mudha Ncube ndokwaanooriginatera, yes, kuMidlands Province, but the fact yekuti is pushing for ED 2030, kana kuti aramba achitonga beyond the two term mandated limits, aiwa, vanhu vabva vaita against iye. Tisanapinda mashoko anobuda achinyorwa panapa, ationa kuti aiwa, vakomana ava havasi kumira nekuti vosubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Kutaura kudai, muMidlands Province mune mashockwaves atiri kuona kuti panapa vakomana vekozva vanobuda vachiposta mapictures amuri kuona ayo, vauya vachinyora vachiti, "Shock as ZANU-PF Midlands parades Owen Mudha Ncube as their ZANU-PF 2027 Congress candidate." Mudha, one of the illiterate ministers without grade 7, is sponsoring campaign under the 2030 banner. He is currently mobilizing a ZANU-PF march against Kozwa and Munyaradzi Alexio Shoko. Vanobva posta mapictures ayo vachiona kuti aiwa, ZANU-PF iri muMidlands Province, aiwa, iri kuendorsa mukomana anonzi Mudha Ncube, vachimuti aiwa, ngave acandidate for the 2027 Congress, vachiziva kuti mukomana uyu is the one ari kupusha for ED 2030, vachiti mutungamiri wenyika ngaaramba achitonga kusvika 2030. Pana pachitiko ichi chakonzeresa mashoko ezvo zvamuona kuti hatimborina kana wefortnight, kana kuti hatimborina kana ti 2 days, kana 48 hours, tichiona military ichimisa mabanners anonge achiti mutungamiri wenyika ngaaramba achitonga kusvika 2030. Takaona kuti kuHeroes Acre vakomana vakanga vabata mabanners aiti aiwa, ED 2030, vanomisiwa nevakomana vemilitary, zvinzi aiwa, dzikisei mabanners enyu. Vatoona kuti this mantra imantra iri debated. Kune vanhu vari kuipusha, kune vanhu vasiri kuda kuiona, vari kuimisa. Chitiko chiri kuitika nyika medu, munyika yeZimbabwe, matiri kuona kuti aiwa, nhau iyi, aiwa, ichatokonzeresa. Nhau iyi ine ropa mukati, nhau iyi ine bongozozo. Tiudzei mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, musanosubscribe, walike, chinoturn on the bell icon.